Mambo aripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi anouya zvino kutora wakewo. Pamusiwo, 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 hunepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Zvioneso zvekuuya zvino zviri kuitika, toona nekukasika musi wakanaka. Pamusiwo, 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 hundepo pamusiwo. Anouya, anouya, hunde ari pamusiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncube vari kutiisira into sign language. VaBetera, kwazisai vateereri. Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yanhasi iri kutaura pamusoro pezvekudya zvevana vaMwari, part 1. Regai vaBetera vatitungamirire tibva tapinda muhurukuro yedu. Tinoda kutenda. Chidzidzo chedu chanhasi chakanyanya kunangana nevana vaMwari, zvimwe Mwari zvaanotarisira kuti tiite. Vhesi redu rekutanga richatitungamirira muchidzidzo rinowanikwa kuna Genesis chapter 2 vhesi ya16 na17. Genesis chitsauko 2, regai tiverenge vhesi 16 nevhesi 17. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, "Ungadya hako miti yose yomunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zvirokwazvo." Panapa Mwari asika munhu, avatendera zvinhu zvakawanda. Chinhu chaakabva avakomekedza, avarayira, chaive chiine chekuita nezvekudya, Pastor. Zvikanzi, "Zvimwe zvese idyai, asi muti uyu musaudya." Toda kuona sekumwe kudzidza kwatakamboita kumashure kuti chii chakazoitika pamberi. Verengai pana Genesis 3 vhesi ya6. Genesis chapter 3 vhesi ndeya 6. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso, uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu, akatora michero yawo akadya, akapawo murume wake, akadya naiyewo. Panapa Eve paakadya muchero achizonopa murume wake, ndofunga mukudzidza kwatinoita Bhaibheri kumachechi nezvimwe zvidzidzo zvatakaita pano, ndo panoratidza kuti pakabva papinda chitema panyika. Saka zvazviri kureva, mufundisi, ndezvekuti dambudziko rechitema riri kutinetsa panyika, chitema ariwo mazvarirwo atinenge taitwa nechitema, maonero atinochiita munyika, kungave kuzourayana, kuba, tsvina, upombo, kutekeshera kwazvaita panyika. Entry point yacho, mapindiro azvakaita panyika, kwaive kuburikidza nekudya. Ehe, saka nyaya yekudya hachisi chinhu chiduku, nekuti ndo chakatoshandiswa newakaipa kuti ive nzira yekuti nyika yedu ive mudambudziko nechivi. Saka chivi kupinda kwachakaita panyika, chakapinda kuburikidza nenyaya yekudya. Saka nyaya yekudya hachisi chinhu chiduku kana tichitarisa nyatwa yatinayo panyika kuburikidza nechitema. Kureva kuti madyiro atinoita anoda kuchenjererwa, nekuti anogona kukanganisa ukama hwedu naMwari. Ndaona munoda kutaura. Aiwa. Pamuri kuti chitema chakapinda, shoko rinoti chitema kudarika murayiro. Yes. Kana paine zvaunenge wanzi usaite naMwari, ukazviita, wadarika murayiro. Ndizvozvo. Saka vabereki vedu vekutanga vakanga vanzi musadye muti uyu. Kudya kwavakaita, vakadarika zvakazvarayirwa naMwari. Ndo chitema chacho. Ndo chitema, ndizvozvo. Asi zvakaitikira panyaya yekudya. Ehe, ndoda kutenda manyatsotsanangura nyaya yechitema. Ehe, asi pamaconcluda ndo pandinoda kuti vateereri vedu vabate kuti zvese izvi zvakaitika panyaya yekudya. Ndoda kuti mubva maverenga kuna Isaiah 59 vhesi ya2. Isaiah 59 vhesi ya2. Isaiah 59 verse 2: Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu, zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Saka zvivi, kwanzi naIsaya, zvazvinoita, mufundisi, zvinoisa mukaha pakati pevanhu naMwari. Zvakaipa zvinotiparadzanisa naMwari, ndo zvinoitwa nechivi. But taona mumashure kuti chivi chakapinda panyika kuburikidza nekudya. Saka pfungwa yandinoda kuti vateereri vedu vabate ndeyekuti chivi chinoparadzanisa munhu naMwari, but mavambo echivi paplanet Earth ino akauya kuburikidza nekudya. In other words, muri kuti kudya ndo kwakakonzera kuparadzana pakati paMwari nemunhu. Ndizvozvo. Saka ndikuedza futi kutoreva kuti kudya, kunyange nanhasi, kunogona kukonzera kuparadzana pakati pemunhu naMwari. Ndopfungwa yandinoda kuti isvike kuvateereri, kuti tatozobva hedu kunguva yeEden, taiye zvino izvi kudya kunogona kutiparadzanisa naMwari wedu. Saka haizi nyaya duku yekudya. Saka muchiona Bhaibheri rine pakawanda parinotsanangura nyaya yekudya iyoyi. Ndoda kuti muverengere vateereri vedu kuna Romans chapter 8. Verengai vhesi 35, moverenga vhesi 37. VaRoma chapter 8 verse 35 nevhesi 37: Ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika kana nhamo kana kuvengwa kana nzara kana kushayiwa zvokufuka kana njodzi kana munondo here? Kwete, pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Pauro paari kukurudzira vatendi, ari kutaura kuti munomboziva here kuti tiri vatendi, mufundisi? Tiri kunyatsa kutenda tariro yatinogara kutaura tiri muno mustudio. Zvinhu zvakaita sekudzingwa basa, kushaya mari, kana hondo nezvimwe zvaanga achitsanangura, munoziva zvinogona kutadza kutibvisa pamberi paMwari. Zvese izvozvo atozotaura pavhesi 37, zvikanzi tinotoramba tichikunda kunyange paine zvinhu zvakadai. But munoziva kuti zvinotadzikwa nehondo, zvinotadzikwa nekushayiwa mari, zvinotadzikwa nenhamo, chikafu chinozvigona. Zvekudya zvinogona kutibvisa pana Mwari. Mukona pfungwa yandoda kuti isvike kwati Kuti musoja anogona kuenda kuhondo, zvinoitika kuhondo zvotadza kumukanganisa ukama hwake naMwari. Otoramba ari musoja anotya Mwari. Adzoka kumba manje. Ehe, zvaari kudya zvotozomukanganisa ukama naMwari, asi zvatadzwa nehondo. Saka nyaya yezvekudya, vateereri, ine mukundo wakadaro wokuti zvinogona kutadzwa nezvimwe zvinhu panyika kuti tisabve pamberi paMwari, nyaya yekudya inogona kutibvisa pamberi paMwari, ikatiparadzanisa naMwari. Pane mienzaniso muBhaibheri. Ndoda kuti muverenge kuna Genesis chapter 25 vhesi ya29, moverenga kusvika pavhesi ya34. Pane zvinoitika ipapo netakatarisana nyaya yekudya. Genesis 25 verse 29 kuenda ku34: Zvino Jakobho wakanga abika zvokudya. Isau akasvika achibva kusango aziya. Esau akati kuna Jakobho, "Dondipawo izvo zvakatsvuka ndidye, nokuti ndaziya." Saka wakatumidzwa zita rinonzi Idhomi. Jakobho akati, "Chimbonditengesera udangwe hwako." Esau akati, "Tarira, ndofa hangu. Udangwe uchandibatsireiko?" Jakobho akati, Chimbondipikira. Akamupikira, akatengesera Jakobho udangwe hwake. Jakobho akapa Isau chingwa nezvokudya zvenyemba, akadya akanwa, akasimuka ndokuenda hake. Isau akazvidza udangwe hwake saizvozvo. Isau ndiye aive mukomana mukuru, ndiye raive dangwe. Munguva idzodzo udangwe hwenge hwakakosha, mufundisi. Hwaiita kuti even panhaka unopiwa zvakati wandei, but pamusoro peizvozvo udangwe nguva iyoyo ndo waicherechedza kuti irambe iri imba munozozvarwa muponesi. Ndo raive zano raMwari kuti kuburikidza nedzimba dzemadangwe ndo kwaitarisirwa kuzobva muponesi wedu Jesu. Saka ndo privilege yenge ina Isau. But abva kwaakabva, mumwe musi, vateereri, kwanzi aive nenzara. Bhaibheri harinyatsoburitsa haro kuti nzara, but riri kunyatsoti akaona zvakatsvukira. Ndobva anzi nemunin'ina, "Kana uchida iyi chikafu ichi, unonditengesera udangwe hwako, toita exchange." Zvikanzi, "Iwe, udangwe hunondibatsirei?" Ndobva abva apiwa zvaakadya zviya. Bhaibheri rabva raconcluda zvikanzi, saizvozvo akazvidza udangwe hwake. Chaadariro kutendera kuti udangwe huende. Nekukosha kwahwakaita. Nekukosha kwahwakaita. Azviita nekungoona zvai zvakatsvukira, zvai zvabikwa. Saka muchaona kuti nyaya yekudya inogona kutotibvisa pane zvimwe zvinhu zvakakosha zvatingadai tichichengetedza. Even tisati akumboenda kukosha kweukama hwedu naMwari, tichingori uchiri wega, mufundisi, even iwewe nevamwe, tine zvimwe zvinhu zvakakosha zvatingadai tichichengetedza zvinogona kuparara nengari yezvekudya. Unoziva kuti chandityisa ndechekuti Isauka akanga asiri kupuwa zvinhu zvekunetsa mudura. Zvai zvekungodya one meal. Yaive one meal, ndizvozvo. Ya, pane nyaya yavateereri. Saka maybe ipapo togona kubva ndatoyambira vateereri vedu nekuchenjedza kunyanya zera rechidiki, kuvasikana. Pane zvimwe zvinhu zvakakosha zvatinofanira kuchengetedza mukurarama kwedu, zvatinotoziva kuti zvakakosha, but nguva zhinji, mufundisi, unogona kuona zvinhu izvozvo zvichiexchangewa nechikafu. Kwete chikafu chekuti munhu aane chekudya gore rese. Inenge iri one meal lunch. Kana ungotengerwa kapaketi kemachips neFanta, munhu atovhiringika. Izvozvo, munhu anogona kutosurrender zvimwe zvinhu zvakakosha zvaanotoziva kuti zvinondibatsira. Saka panapa tiri kuona zvinhu zvichikanganisika nengari yezvekudya. Ndoda kuti muverenge, mufundisi, kuna Numbers 11 verse 4 kusvika pa6. Numbers chapter 11 vhesi ya4 kuenda pa6. Zvino vatorwa vazhinji vakanga vari pakati pavo vakatanga kufa nenhomba yenyama, navana veIsraeri vakachemawo vakati, "Ndianiko uchatipe nyama kuti tidye? Tinorangarira hove dzataidya Ijipita tisingatenge, namakaka namamwiwa nerikisi nehanyanisi negariki. Asi zvino mweya yedu yaoma, hapane zvokudya chose, hapane chinhu chatinoona asi mana iyi bedzi." Mwari aifamba nevana vaIsraeri kuvaendesa kuKenani. Ndiye angavapa zvekudya. Kudya kwacho kunotonzi mana. Ndokwavaifanira kudya makore esaya. But nengari yezvevenge vajaira kuEgypt nerumwe ruzhinji rwanga ruri pakati pavo, hanzi vakatanga kupengera kuti, "Isusu tinoda kumwe kudya." Saka pavari kuramba zvekudya zvanga zvaprovidwa naMwari, kwandinoda kuti munyanye kuona kumberi ndekwekuti zvakakonzera maresults api. Pfungwa iyo tikaibata apa, inobva yaita kuti vateereri vedu vabva vaziva kuti kuri kwekuti Mwari ane zvekudya zvaakati izvi ndezvekudya, isusu tobva taramba sevana vake, tinofanira kuexpecta kuti zvine tuso, nekuti Mwari haangape zvekudya toramba, zvorega kuita tuso yacho. Iyo vabereki vedu vekutanga pavasina kuteerera, zvakapinza nyika yese munyatwa. Chii chakaitika? Mwari avakumbira kuti hatichada manai. Verengai kuna Mapisarema 105, 106 verse 14 na15. Mapisarema 106 verse 14 na15. Asi vakachiva kwazvo kwazvo murenje, vakaidza Mwari muchiunde. Akavapa chavakakumbira, asi wakatuma kuonda mumweya yavo. Right. Saka panapa Mwari haarambidze, in fact ganditi Anozotendera zvamunenge muri kuda kudya zvacho, because Mwari aweda haasi wekumanikidza, but atendera zvacho zvamuri kuda kudya zvakasiyana nezvaakati idyai. Ndanzwa pamaverenga, chii chakaitika? Hanzi akavarega vachidya zvavaichemera, asi ndokutumira kuonda pamweya. Now, chinonzi kuonda pamweya hakusi kuonda kwekutetepa muviri, kuti ukama naMwari hwakatetepa, kureva kuti hwakatokanganisika. Nekumwe kutaura, pastor vari kuti nyaya yechikafu inogona kuita kuti ukama hwako naMwari huonde, hutetepe. Saka patinototaura nyaya yekudya, musaione iri nyaya diki, vateereri. Inyaya inogona kutorejusa ukama hwedu naMwari. Inyaya inogona kutoparadzanisa ukama hwedu naMwari. Inyaya inogona kuti iwewe pachako unogona kurasikirwa nezvakakukoshera paunenge uri kutorarama upenyu hunotakamirira kuuya kwaJesu. Saka nyaya iyi hadzisi nyaya dzekuOld Testament chete, mufundisi. Ndoda muverenge kuna Mateu 4 vhesi ya3 na4. Mateu 4 vhesi ya3 na4. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, "Kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe aya ave zvingwa." Asi wakapindura akati, "Kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nezvingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo maMwari." Muri kuona zviri kuitika panyaya iyi? Satani ari kuda kudzokorora zvaakaita kuvabereki vedu. Kuvabereki vedu vekutanga, akaita kuti vaputsike kuburikidza nemuedzo uri pane zvekudya. Saka ndo zvaaida kuita futi pana Jesu. Akamutraya nechikafu. Akamutraya nechikafu. Chikonzero akatozomutraya katatu, vanodzidza Bhaibheri todzisa kuti Jesu akaedzwa katatu, ingari yekutoti muedzo wechikafu wenge wakundwa naKristu. Asi ndo paakatangira. Ndo paakatangira. Pfungwa yandinoda kuti ibatike ndeyekuti Satani paanenge achiona nyaya yekuedza vanhu, pamaturusi ake rimwe rinenge turusi number one inyaya yechikafu. Anozouyesa zvimwe ndonge watohwina pachikafu, mufundisi. Saka iturusi. Vanhu vorega kudya here kastre? Chinhu chaanotoziva kuti chikafu ka ndinogona kukasika ndahwina zvakadaro. Saka muri kumuona arida kudzokorora zvaakaita kuvabereki, ndo zvaarida kutanga nazvo futi kuNew Testament. But toda kutenda Kristu akakunda. Amen. Saka ndinovimba kuti patiri kuramba chiendera nechidzidzo ichi, zvichajeka kuti tinogona kutokundawo panhau yechikafu. Chiverengai Vakorinde wokutanga 10 vhesi ya11. 1 Vakorinde 10 vhesi ya11. Zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo, zvakanyorwa kuti tinyeverwe isu takasvikirwa nokuguma kwenyika. Saka nyaya dzese dziri kuverengwa namufundisi, hanzi dzevanaIsraeri vachichemera nyama, dzana Isau, dzaAdhamu naEvha vachidya muchero, even nyaya iyoyo yaJesu achiedzwa, hanzi dzachinyorwa muBhaibheri kuti isusu manje vari kurarama nhasi takamirira kuuya kwaJesu tinyevera, tibva taziva kuti weduwe pane zvekudya panogona kutiparadzanisa naMwari wedu. Rambai makateerera, vateereri. Timbonzwa kambo, touya mberi tichienderera nechidzidzo chedu. Kupupura kwepasi kwaswedera, Tenzi anodana vacheki vake. Kure nepedyo mapfunde aibva, aibva kuti apinzwe mudura. Swededza musi, takura mahanda. Swededza musi, kumusha. Mangwanani asina kuchena ba, ari kukasika kuswedera. Mapfunde akaraswa muchitema ngaaunganidzwe nguva ichipo. Swededza musi, takura mahanda. Swededza Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari. Muchikamu chekutanga taona isu kuti pane imwe nguva vana vaMwari vakaparirwa nevatorwa vakanga vari pakati pavo, vachemera zvavakanga vakajaira. Vana vaMwari vachibva vajoinirawo mukuchema ikoko. Mwari akachibva avatendera kudya, asi vana vaMwari vakazoonda pamweya. Saka vatorwa, kureva kuti vanhu vasina hanya naMwari, vanogona kuchemera zvavakajaira. Chiri nyaya iyi yakanangana newe semwana waMwari. Kana vatorwa vachemera, regera vachemere, vanenge vachichemera zvavakajaira, asi iwewe une zvaunonzi naMwari ndo madyiro anochengetedza ukama. Handei pamberi vabetera. Verengai vaKorinde vechipiri chapter 7 verse ya 1. 2 vaKorinde 7 verse 1. Zvino vadikani, zvatine zvipikirwa izvi, ngatizvinatse pamatsvina ose enyama noomweya, tikwanise utsvene pakutya Mwari. Pauro akubva ayambira vana vaMwari kuti zvatiri vana vaMwari tiine tariro yekudzoka kwaKristu. Hanzi saka zvinoda kufanoitwa in the meantime, ngatiishingaire to keep ourselves pure pamweya nepanyama, tisakanganise ukama hwedu naMwari. Kureva kuti zvinotoitika pabody yako, handitika, nezvinoitika pamweya wako munyaya dzekunamata, zvese izvi zvanzi naPauro ngatishingairei kuitira kuti tirambe tiri vanhu vari pure, vakachena, kuitira kuti tariro yatinayo yekuuya kwaKristu, paanouya hapana chingazowanikwa chiri patiri chingakanganisa ukama hwedu naMwari kuti titadze kuzoponeseka. Ehe, ndo zvairi kutaura tsamba irorero. Saka kureva kuti miri kana ichinzi igare yakachena, kureva kuti inogona kusviba, mufundisi, ende miviri manje, miviri chaiyo kutoisvibisa, asi wosvibisa futi ukama hwako naMwari. Inzwai kuti sei ndiri kutsanangura nchidaro. Verengerai vateereri vedu Daniel chapter 1. Ndoda kuti muverenge verse 5, verse 8 neverse 12. Daniel 1 vhesi ya5, vhesi 8 nevhesi 12. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvokudya zvamambo zuva rimwe nerimwe nowewaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore 3, kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Asi Dhanieri wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisibisi nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa. Saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Doidzai henyu varanda venyu mazuva ane 10, ngavatipei miriwo tidye nemvura tinwe. NdiDaniel ari nhapwa, vatorwa vaine zvidzidzo zvavaiitiswa namambo. Pane chikafu chavanga vanzi vadye, ndo chiri kunzi Daniel akabva ati, "Ha, this food will defile me, chinondisvibisa." Chikafu chaidyiwa namambo. Ehe, namambo. Ndiye aitova mutungamiri kwenguva iye, ndiye aive mutungamiri wepasi rese kwenguva iyoyo. Chonzi chinosvibisa, chinodyiwa namambo. Ndakunzwai zvamukuedza kuyamirai nditsananguro, vateereri. In other words, tiri kuedza kureva kuti zvekudya izvi, vateereri, hazvina mhosva kuti zvinenge zviri kudyiwa nevakakurumbira sei kana kuti vepasi sei. Zvekudya, Daniel ari kuti pane kumwe kudya kunosvibisa, kunoita defile. Hanzi saka akabva akumbira kuti, "Ah, instead yezvizvi, tipe hedu miriwo. Panze pekuti ndinwe izvi, ndipe hangu mvura." Saka pfungwa yandinoda kuti ibatika pamufundisi ndeyekuti Daniel aive nhapa, slave, yokuti pamwe haana marights, haana kodzero munyika imomo. But pasvika panyaya yechikafu, akati, "Ndokumbira hangu." But muchaona vanhu vazhinji manje ka, tine kodzero dzese, but patinosvika panyaya yechikafu, pasina ari kumbokumanikidza, tinongodya chero. Saka pfungwa iyi ndoenda ichiedza kufunga kuti vateereri, kana iri kukujekerai ka, ibatei kuti pese patinenge tasangana nezvekudya, ngaticherechedzei kuti zvekudya izvi hazvitisvibise. Saka mubvunzo wamunogona kubva maita ndewekuti, ha, saka zvinosvibisa zvinei zviri zvakaita sei? Ipapo munganditsanangurire kuti sei Daniel akaramba kudya uko? Now muchaona kuti ana Daniel vanga vabva kuJerusarema. Kwainamatwa Mwari one. Mwari wekudenga akasika. Ndiye aive nemirayiro yaakanga akarayira kuti pakudya sevana vaMwari munodya so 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 so. KuBhabhironi kwavanga vaendawo kwaisanamatwa Mwari wekudenga. Kwainamatwa vaMwari 13. 13 zvimwari. 13 zvimwari zvavainamata. Saka zvaive nemirayiro yazvowo, asi isingafambirani nemirayiro yaMwari. Saka pakudyiwa manje kwezvaidyiwa, Daniel akanyatsoona kuti isusu Mwari wedu watinonamata ane zvimwe zvichaserviwa patebhuru apa, zvingadyiwe, zvinganwiwe, zvinonopesana nekurayira kwake. Ndosaka akati akuti ndive safe ka, regai ndigare ndaramba zvinounza mukana wekunokanganisira Mwari pakudya. Handitika. But ivo Mwari vachitanga kusika vanhu, vanga vati vanhu vadyei? Timboona original diet. Kuti Mwari paakasika vanhu aiti vanhu vadye, zvakambomira sei? Nyaya yezvekudya aiva aiona sei panyika? Ndoda kuti mufundisi vativerengere kuna Genesis 1 verse 28 kusvika pa30. Genesis 1 verse 28 kuenda pa30. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akati, tarirai, ndakakupai mirivo yose inobereka mbeu iri panyika yose, nemiti yese ine michero yemiti inobereka mbeu, kuti zvive zvokudya zvenyu. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvine mweya woupenyu, ndakazvipa mirivo yose minyoro kuti zvive zvokudya zvazvo. Zvikaita saizvozvo. Mwari apedza kusika vabereki vedu, apedza kusika Adamu, hanzi akamupa simba pamusoro pecreation yake, pemhuka, shiri. Ndozvataura verse 28. Verse 29, hanzi Mwari ndobva achipa Adamu zvekudya. Verse 30, Mwari ndobva achipa mhuka zvekudya. Verse 28, Mwari ari kupa Adamu dominion pamusoro pemhuka. Verse 29, Mwari ari kupa Adamu diet yekudya. Verse 30, Mwari ari kupa mhuka diet yadzo. Saka musati matombonditsanangurira kuti diet yakapiwa vanhu sekuverenga kwenyu chii, mazviona here kuti dominion yakapiwa Adamu yanga isiri dominion yekuti idya mhuka? Waive utungamiriri. Uri wega. Kuve manager. Kuri kwega ikoko. Iye munhu akadzitungamirira vanhu arega hanzi avadye here? Aiwa, hazvina. Saka dominion, mufundisi vasati vatitsanangurira verse 29. Dominion ye hakusi kunzi idya mhuka. Kumaneja kwakapiwa Adamu. Saka pavhesi 29 panzi ndakupai miriwo inobereka mbeu kudii? Chii chatsanangurwa pa Pakunzi miriwo inobereka mbeu, pari kutaurwa magrains. Chekutanga. Grains, chibage. Magrains, chibage, mhunga, zviyo, mapfunde, ndo magrains iwayo. Nana wheat. Panobuda zvakare malegumes. Anobereka Beans. Beans, nzungu, nyemba, nepizi, zvichienda zvakadaro. Zvinobereka mbeu. Poita zvakare maseeds. Anowanikwa Mumanhanga. Manhanga. Ndo zvakanzi zvidyiwe naAdam naEva kubva pekutanga. Pavhesi Poita mafruits. Ana mango, magwavha, ndo miti ine michero ine mhodzi mukati mayo. Mukati mayo. So ndo yaive original diet yemunhu, mafruits, magrains ne malegumes, Maseeds. Maseeds, beans, peas nezvakadaro. Ndo zvanga zvapiwa munhu kuti adye. Ko mhuka? Mhuka Pavhesi 35. ndobva dzanzi ngadzidye masora. Ndo akapiwa kumhuka. Nana mbada vaiva vanzi masora nguva iyoyo. Zvese mbada, shumba zvaidya uswa pamwe chete nemhembwe. Hapana mhuka yakanzi idye imwe mhuka. Tiri kutaura raive zano raMwari, vateereri. Originally Mwari achigadzira chitema chisati chapo, but chitema chakazopinda. Ndoda kuti muchiverenga Genesis 3 verse 18. Pane kumodifya Mwari kwaakaita diet yevanhu. Verengai tinzwa. Genesis 3 verse 18: "Ichakuberekera minzwa noutumbambeva, iwe uchadya miriwo yomusango." Mwari ndobva achiti, "Ndakuwedzera pamafruits, pamagrains, pamalegumes, ndakuchiti muchidya miriwo yemusango." Aya amavegetable. Amavegetable manje aya, vanana tsunga, kovho, repi. Saka Mwari aitoziva kuti zvandakuedhera izvi zvinoenderana nenyika yaane chii. Because chitema pachakanga chapinda, mukaverenga muchidzoka kumashure, kunonzi ichakuberekera minzwa neutumbambeva, kuchauya marwadzo, kurwara and so forth. Saka Mwari akaona kuti izvi izvi kaizvi, kurwara kuchauya kunofanira kugadziriswa patafura munhu achidya. Saka ndopaakawedzera miriwo, nekuti ine mahealing properties. Kana uchidya miriwo yakasiyana siyana, ine kurapa kwainotoita usati warwara. Alright, ndoda kutenda. Alright, chaita kuti miriwo iyi izoedherwa ndo nhau yaivhereya yekudya muchero naAdhamu. Yekudya muchero manje. Because panyaya yemuchero ipapo panoramba paine Unoziva zvinoitika panyaya yemuchero? Kune vamwe vanotiwo hausi muchero chaiwo chaiwo wakadyiwa naAdhamu naEvha. Vanoti ivo mukutaura kwavo, nyoka yakauya, ndobva yaita upombwe naEvha. Vamwe vanoti hanzi, "Ah, yakaita nemukadzi wayo." Aiwa, pfungwa idzodzo nyarirai muchidzidzo chedu, mungandikanganisire vateereri. Inzwaka, izvozvi Munokanganisa vateereri. vanotoramba. Aiwa, Bhaibheri rinenge ranyatsonyora, hatidi pfungwa dzakadaro mustudio. Kune iri. Aiwa, munondikanganisira vateereri, yopedzera kunzi muchero uya uya inyaya dzeupombwe. Dzeupombwe. Vateereri, siyanai nepfungwa iyoyo. Kana makamboinzwa, haimo muBhaibheri. Hatifambei, mufundisi. Ndoda kuti muverenge Genesis 9 vhesi ya3. Vhesi ya3. Mwari akazomodifya futi diet yevanhu. Apa zvaakuitika manje ka, kwakwazoita murove, nyika yaparadzwa nemvura, kwapona mhuri yaNoa iya. Mwari akamodifya futi diet. Verengerai vateereri. Genesis 9 verse 3: "Zvose zvinofamba zvipenyu zvichava zvokudya zvenyu. Ndinokupai zvose sezvandakakupai miriwo mitema." Ehe, zvikanzi ndakamboenda kupai mafruits, magrains nemalegumes. Pana Genesis 3 Mwari ndobva aedhera mavegetables. Saka after the flood Mwari akuti, "Ndakukupai mhuka mudye sekungowedzera kwandakambokuwedzererai mavegetable." Sei awedzera manje? Chaita kuti ukatarisa nyama vanhu vanzi vadye after murove waNoa. Chakaitika pamurove ka, mvura yakaita 5 months, yakanyudza nyika, miti neuswa. Saka zvese zvakafa, Zvakaparara. zvikaora, zvokuti pavakabuda vana Noa mungarava, papasina zvokudya, zvemafurutsu, Hakusina. zvemagrains hakuna. Mwari ndo paakachiwedzera kuti chidya nyama. Chidya inyama. But pandinoda kuti vateereri vabate, ndofunga vari kunyatsa kuona zano raMwari achiedza kutibatsira. Pandinoda kukurumidza kuona, pandaifunga nyaya iyi, ndakada kuona kuti Mwari atanga nemagrains nemafruits, azowedzera maveggie, ozotendera nyama. Zvine here zvazvakakanganisa? Apa ndoda kutarisa huri utano hwevanhu. Saka zvandakaita, ndakatarisa vanhu vakararama murove usati wapo, Vachidya. vachidya mafruits nemaveggie. Ndobva ndatarisa vanhu vazorarama murove waitika, Vakudya nyama. Saka ndakatsvaga kuti munhu akararama makore mashoma shoma kusati kwauya murove ndiani. Ainzi Rameki, baba vaNoa. Verengai munzwe kuti vakararama nguva yakadii. Genesis 5 verse 31. Genesis 5 verse 31: Ehe. "Mazuva ose aRameki akanga ari makore ane 777, akafa." Saka Lameki, baba vaNoa, ndo vandakatoona kurudzi rwekwamwari runotaurwa nemakore, vakararama makore mashoma. Ana sekuru vava ana Metusela, hanzi vaisvika kuma900. Kupotsa vaclocka 1000. Ehe. Iwo makore chaiwo chaiwo here akastori? Chinoita kuti ave makore, mufundisi, hachisiricho chidzidzo chatinacho. Inzwai vateereri, ukatarisa kuna Genesis 1, Mwari achisika, paakati ngakuve nechiedza, ozoti ngakuve mvura iparadzane, ngakuve nemhuka, Bhaibheri rinenge richitoti madekwana akavapo, mangwanani akavapo, zuva rimwe. Kureva kuti panguva iyoyi raitova daywo, raitova day rine usiku, une usiku nemasikati, sezvatinoita kuti 12 hours, 12 hours. Ndo raitova day. Ende maday wayo akaenzana nedu waivateereri, ndo aiedwa oita gore. Gore iroro tobva taakaunda ari 777. Ndo ararama Lameki. Mapabata. Aiwa. But ndiye akatorarama mashoma. Saka murove wazoitika kuno kune Vanhu vaakudya nyama manje. Ndakanotsvaga akararama stere, handauda kuzotsvaga akararama mashoma, nekuti zvinezvi tinovamwe vanotofa ine 2 months, andimazvona. Akararama akawanda, verengai kuna Genesis chapter 11 verse 12 na13. Genesis 11 verse 12 na13. Aripakshad wakagara makore ana 35. 35 years ndo dzakararama, ehe. Akabereka Shera. Ane 35 years ndobva abereka Shera. Wakati abereka Shera, Aripakshad akagara makore ana 403, akabereka vanakomana navanasikana. Saka akaita 35 years ndobva aroora. Azoroora ndobva ararama 403 years. Dzese pamwe chete dzinobva dzaita 438. Ndobva afa. Ndobva afa. Ndiye ari kutonzi uyu manje Ndiye anga mudhara. achemberesa, but uko murove usati wauya anga achemberesa. Akafa ari mudiki. Mudiki diki. Anga aine 777. Uyo aenda pahafu yacho. Uyo atoenda pahafu, asi ari iye atoraramisa. Saka zvazviri kubuda, vateereri, zviri kutoratidza kuti kakuchinja kari kuita diet panga pachipinda namakore zvine zvazvaa zvichitoitawo mukurarama kwevanhu nekureba kweupenyu. Nekureba kweupenyu. Saka zvekudya zvine a direct bearing nekureba kwemazuva edu atinorarama. Rambai makateerera, vateereri. Iye zvino ngatimbonzwa chimbo, touya toenderera mberi nechidzidzo chedu. Kuti Tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo, kuti wakanaka wese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu, wanoona mbiri huru yakewo, apo wasarudzwi wanosangana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri muhurukuro yedu zvekudya zvevana vaMwari. Regai tiinde pamberi, vabeteri, handei. Verengai Muparidzi chapter 10 verse 17. Muparidzi 10 verse ndeya 17. Unomufaro iwe nyika, kana mambo wako ari mwanakomana wavakakudzwa, kana machinda ako achiita mutambo panguva yakafanira, kuti vasimbiswe asingaitiri kubatwa. Bhaibheri panapa riri kuti panyaya yekudya, chimwe chinhu chiri kunzi naMwari chakakomborerwa. Hunge tiine vanhu vanoziva nguva dzekudya, ende vaziva nguva dzekudya, voziva futi kuti zvatiri kudya izvi hatisi kuitira kuti tibatwe, asi kuti tisimbiswe pamiviri yedu. Munzwa zvairi kutaura? Zvikanzi kudya kunofana 1 kuzikanwa time yekutodya. Ndochekutanga. Chechipiri, pozikanwa kunzi kudya kwese purpose kuti tive neutano, tive takasimba, zvobva zvabatsira utano hwedu naMwari. Ehe, ndaona muda kutaura. Saka pari kunzipo vanhu havafaniri kungodyira kunakirwa bedzi. Ndabata panze, vanhu vanofanira kukoshesa nguva dzekudya. Unoziva kuti munhu Caston akasikwa akasiyana negonye. Unoziva madora kana ari mumuti usiku nemasikati, ukasvika pasi unongonzwa chaka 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 achicheka mashizha kusvikira rakutodzama neharate. Unoona nematsimba. Anodya kusvikira musi wokuburuka mumuti. Noko ndo dzine chingodonha chingodonha bedzi. Munhu akasiyaniswa manje nemadora, ane nguva dzaanodya. Dumbu rinoda kuti rikati gashire rombogaya. Vanotaura vesainzi vanototi ivo zvinoda 4-5 hours dzinoparadzanisa miru imwe neimwe kuti dumbu rizeye rigaye chikafu chiya chiya chigozogona kupinda muropa, chonopa simba neutano. Muri kuti here zvamuri kutaura izvi, tomboti tina chiremba akatiteerera, dietitian kana vanoita zvenutrition, zvamuri kutaura izvi kuti ndo zvazviri, vangabvumirane nemi kana vari kuteerera kuti pane nguva yekuti chikafu chimbogaiwa? Kana vachitonyatsokudzidza chaiko, ndo vanhu actually tichifanira kuvakoka vazotaura papoindi dzakadai so. Asi ndizvo chaizvo pamirayiro yekudya. Saka munhu ukasacherechedza nguva, tomboti ungoswera uchidya, uruswera uchingotsenga dhendi muswere wese, uri kungotsenga maputi uchi hameno zvauri kungodya, pangaite dambudziko rei? Unoziva zvakawandirangaridza yakaitika, hanzi kune imwe nzvimbo vaiti kana muroora mutsva auya, kuti vaone kuti taigirwa muroora kwaye here, aipuwa mhunga. Mhunga unoiziva? Mhunga, millet. Saka mhunga iyi inoisiwa muduri, iye anongoererwa, anofanira kunoiisa muduri odzvura. Right, grinding. Achipamura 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 kusvikira yaota, kubvisa hundi iya yekunze. Saka ukairova ukairova ukairova, hundi inobva. Saka hanzi muroora uyo akati arova arova arova, yakuda kunoota, vamwene ndobva vauya nendiro yeimwe mhuka nyowani, ndobva vasvikokanda muduri muya. Iye semunhu achiri mweni ka, haungabva wati koma akuita sei mhai. Saka iya yenge yaota mva yasanganiswa Yakambosanganiswa nerefresh. Ndobva aenderera mberi achidzura achidzura, yakuda kunoota, vamwene vake ndobva vauya futi neimwe ndiro, ndokusvikodira futi imomo imwe nyowani. Uri kuona kuti Ndakurumidza kubata. Wakurumidza kubata. Ndanzwa zvamunoda kureya. Taurai. Saka yakanga isingaoti because airamba kusvika aneta mwana wevanhu. Saka vanotaura vanoti dumbu ndiye muroora. Mutenderei aotese zvamamupa kekutanga. Wokureva kuti zvigaiwe nenyoka dziri mudumbu. Alright, kana apedza zvotutira zvimwe. Mozochiisa zvimwe pane imwe miro, kwete kuramba muchingoti izvi zvakuda kunoota moisa zvimwe, hazvina utano. Vanotaura vesainzi vanototi chinopedzisira chaora, chokanganisa utano hwemunhu, utano hauzovepo, simba harizovepo. Saka zviri kunze yakakomborerwa nyika ine vakuru vanoziva nguva dzekudya, because zvobatsira chero mafungiro avo, zvobatsira utano. Ndoda kutenda chidzidzo ichi, kungoti takanyanya kunangana negadziriro inodiwa nevana vaMwari takamirira kuuya kwaJesu. Asi pfungwa yenyu ndaifarira yekuti patinoita zvidzidzo zvakadai, dai tichiuya nana mazvikokota nyaya idzi vachingotiwo dei, kuti vanhu vanyatsoona kuti Bhaibheri manyorerwo aro harirwisane nesainzi dzechokwadi, kana dziri sainzi dzechokwadi. Ndoda kuti muverenge pana Mapisarema 105 vhesi ya37. Verengai tinzwe. Mapisarema 105 vhesi 37. Yes. Akavabudisa vaine sirivheri nendarama. Kwakanga kusino nomumwe pakati pamarudzi avo akashayiwa simba. Mwari paatungamira vanhu vaIsraeri vachibva kuEgypt, avapa diet yemana paaifamba navo 40 years, hanzi paaivatungamira neBhaibheri, vateereri, kana manzwa ndichiverenga, hanzi hapana kuwanikwa munhu mumwe chete paungano yese iya aive aka asina simba. Akanga ari ndonda. Aive ndonda. Chirungu chinoti, "There was not even one who was feeble." Hapana aive ndonda. 40 years dzese vachidya chikafu chavaprovhaidwa naMwari. Saka kakwe unoza Bhaibheri rakanyorwa ka, but unenge wakuedza kufunga kuti nhasi zviri kurevei. Pandiri kuedza kufunga apa, ndiri kuedza kufunga kuti zvinenge zviri kureva kuti hakuna kumboendwa kukiriniki. Murenje. Yeah, zvokuti munhu For 40 years. Hakuna akamboadhimitwa kuti aita ndonda. Vachite secret. Iri vari kuteerera zvavanzi naMwari idyai. Ende vaifamba netsoka, but hakuna akambwa. Dai paine zvipatara nguva yeBhaibheri, rekuti hakuna aifanira kutomboenda kuchipatara. Saka pfungwa yacho ikai tikaitambanudza, inenge iri kuti kudya zvinenge zvarayirwa naMwari zvinogona kumisa nzendo dzekuzvipatara. Iye unoziva kuti chero vanana World Health Organization pakutaura iri bazi repasi rese rezveutano, rezveutano. Ongororo dziri kuitwa ka dziri kutoburitsa pachena kuti madambudziko mazhinji eutano anotangira munyaya dzekudya. Ende research dziri kutobudisa pachena kuti vanhu vari kufa neutachiona hweHIV neAIDS vachizanganiswa nevanofa nehondo nezvimwe zvinokonzera kufa, kana accident, vari kutoonekwa vari vashoma pane vanhu vari kuurayiwa nezvirwere zvisingatapuriranwe zvakafanana vana BP. Usatapura mukura, ma-non communicable. Ma-non communicable. Saka chirungu kanoita kuti zvivazonyatsoti. Vateerera wacho ukangoti zvisingatapuriraneka, anobva atonyepera kuti vari kutikwa non-communicable diseases. Taura. Saka zvirwere zvema-non-communicable diseases akaya anana shuga, BP nezvimwe, anonzi malifestyle diseases, zvirwere zvinouya nemararamiro, asi zvakanyanya kutsamira pamadyiro. Mukitchen. Saka zviri kutobuda pachena kuti kudya kune zvakunoita pautano hwevanhu nekusimba kwavo. Saka ndiri kunyatsokubvumirana nezvauri kurondedzera izvi kuti murenje havana kurwara nechikonzero, secret yanga iri diet. Verengai pana Exodus 15 verse 26, because ipapo Mwari anoramba achikurudzira kuti weduwe, mukanditeerera hamuzoite njodzi yezvirwere zvamabva mukutaura. Verengai tinzwe. Exodus 15 verse 26 akati, "Kana uchiteerera nomwoyo wako wose inzwi raJehovha Mwari wako, ukaita zvakarurama pamberi pake, ukarerekera nzeve dzako kumirayiro yake, ukachengeta zvaakatema zvose, handingaisi pamusoro pako marwadzi andakaisa pamusoro pavaIjipita, nokuti ndini Jehovha murapi wako." Saka Mwari ari kuti, imimi vanhu veIsraeri, zvandiri kukutsanangurirai nemitemo yandiri kukupai, mukaiteedzera, kunyange membe muchigara kuEgypt, muchaona pachaita mutsauko pakati penyu nemaEgyptians, nengari yekuti maEgyptians havana mitemo yangu yavateerera, asi mi mukaiteerera ichakusiyanisai nemaEgyptians. Manzwa kuti vaisiyaniswa pakudii? Pakuti ivo vaisazoita zvirwere zvekuEgypt. Zvavakatoona zvichirwariwa ikoko. Ehe. Saka chiri kuita kuti vasazoite zvirwere zvekuEgypt ingari yekuti vateerera zvekutsanangurwa naMwari maererano nemadyiro. Maybe chimwe chinhu chandinoda kuti mubatsire kungonditsanangurira vateereri vedu, Mwari akatsanangura zvinhu zvakawanda panyaya dzekudya, but chimwe chinhu chaakakurumidza kutaura kuna Noa atendera nyama chine pana Genesis 9 vhesi ya4. Genesis 9 vhesi ya4. Vhesi ya4. Asi nyama. Kana ine upenyu hwayo, iro ropa rayo, musaidya iyo. Bhaibheri riri kuti apa, mufundisi? Ngoti muchidimbu ndinzwe kuti riri kuti, because ndomumwe mutemo wokuti maybe ukatoteedzerwa waigona kumisa zvirwere zvekuEgypt. Pari kunzi nyama kana iine ropa, musadye nyama yacho. Harisi ropa rabuda mumhuka. Aa, pari kunzi nyama yabikwa yacho musaidye, musaibike modya iine ropa mukati. Ndiri kuona kufesi kwako kuti sekunosungika kasi. Regera nditambanudze ndichidaiwo. Handiti vanhu tiri kubika nyama mudzimba, tinoicheka cheka, toisuka. Kana uchida kuona kuti ino iri kubikwa neropa, maisuka zviya zviya zvekuti yaready kubika, unotora mudziyo woisa mvura, woisa munyu imomo, wonyungudika. Ukakanda nyama iya yaready kubikwa iyaya, woisiya yakadaro kwekanguva, unodzoka wosvikoona mvura iyaya yatsvuka. Chaitsvukisa iropa riri kukwewa nemunyu weya richibuda. Ndo sign yekuti patiri kubika nyama mudzimba, tiri kuibika iine ropa mukati mayo. Saka Mwari, kune dzimwe nzvimbo anorambidza musadye ropa, ropa chairo chairo. Asi apa ari kuti kuna Noa, kana maakubika nyama yandati idyai, musaibike iine ropa mukati mayo. Thank you, Pastor. Dzimwe nzvimbo dzamama kutaura ndiLeviticus. Chiregai henyu kuiverenga Leviticus 17, ndofunga ivhesi 10 na11 inototi musadye ropa. Ipo pakutoti vasatodye ropa, Mwari haadi futi, handiti? Unoziva kuti Mwari haatsanangure dzimwe nguva, asi ukatarisa ropa rine dambudziko rei? Kuna Leviticus kuya kuya kwatadzisaverenga, kunonzi ropa ndo upenyu, handiti ka? Kureva kuti upenyu huri muropa. Kana ukarwara izvinezvi ukaenda kuchipatara, vana chiremba vanosvikotora ropa, vorivheneka, ndo munofamba utachiona hurimo. Saka chero mhuka ichirwara ka, Zvine zviri muropa. Zvine zviri muropa. Saka mirai ndiudze, ndina sekuru wangu vari kuwedza, Sekuru Brian. Ndakakura nawo naSekuru Chris. Maybe vanogona kunditeerera zviri nyore semuzukuru ari mustudio. Inzwai ana sekuru, ana samaita, because vaitoti kwewe unozouraya mombe tisipo sei? Chavaida kuswochingidzira musiye. Musiye. Ndo wavanenge vachida bedziwe kuti ko pauraya mombe sei tisipo? Vakazadza dhiramu riya nemusiya, vonobika ropa riya riya vachidya. Mainzwa kaiyo, Sekuru Brian naSekuru Chris? Ndoda kuti muenderere pamberi mumboona dzimwe hosha nengari yekusacherechedza nyaya dzamataura idzi. Vhurai kuna Deuteronomy chapter 28. Verengai vhesi 22, vhesi 27, 28 nevhesi 35. Deuteronomy 28 verse 22. Jehovha uchakurova norukosoro, nefivhiri, nokupisa kwomuviri, nokuvaviswa kwazvo, uye nokushayiwa mvura, nenyunji, nokuvhuvha, izvo zvichakuteverera kusvika waparadzwa. 27. 27. Jehovha uchakurova namamota eIjipita, namaronda nemhezi, nokufunuka zvicharamba kupora. Verse 35. 35. Jehovha uchakurova pamabvi ako napamakumbo ako namamota anorwadza acharamba kupora, Verse kubva 60. parutsoka kusvikira pamusoro pomusoro wako. Endai pavhesi 60 ne61, tibva tapedza. Deuteronomy Tiri 28 verse 60. Uchauyisazve pamusoro pako hosha dzose dzeIjipita dzawakanga uchitya kuti dzikunamatire, namatenda ose namadambudziko ose asina kunyorwa mubhuku yomurayiro uyu, ndiwo achauyiswa naJehovha pamusoro pako kusvika waparadzwa. Panapa Bhaibheri ralista njodzi dzakawanda, ende njodzi dzindambonzwa muchiti zviri kutoonekwa neveutano kuti zvese izvi zviri linked nenjodzi yezvatinodya. Mamboona kuti zvirwere zvataurwa, kurwadza kwemwoyo, ndo maheart disease ati, nana BP, hypertension, kwanzi mabhonzo, mabvi, Mabvi. yachi gout, Gout. Arthritis. Ndobva pataurwa mamota. Mamota, mapundu. Mapundu. Matumors. Matumors. Pabva pataurwa nhuta, cancer. Ndanzwa ichitaurwa kuunyunje, marashi. Rashi, kufunuka. Verse 60 manje ne61 yabva yatoti nezvimwe zvatisatawanira mazita. Zvakanga zvisina mazita panguva iyoyo. Saka vateereri, tichipedzisa part 1 yechidzidzo ichi, chichakondinya pachikamu chinoteera. Ngativei nehanya nemadyiro edu, ngativei nehanya nekuteerera mirayiro yaMwari inofanira kuteedzerwa nevana vaMwari. Ndoda kuti muoneke vateereri vedu, but tsimbidzira kuti nyaya yatiri kutaura iyi ndeyevana vaMwari. Now tinotenda vana vaMwari nechidzidzo ichi. Zviri kunzi zvekudya zvevana vaMwari. Saka uri mwana waMwari kuti unoshingairira kurarama muukama naMwari. Ngatisatenderai ukama hwedu kuti hudimburwe nemadyiro kana kuti nezvatinodya. Saka dai Mwari vakatibatsira patiri kuenderera mberi nekudzidza nekuverenga shoko raMwari, zvitijekere mumurangariro medu. Munogona kunge masangana nemibvunzo, kana pamwe pamunoda kubatsirwa muhurukuro idzi kana dzimwe dzakapfuura kana dziri mberi. Kwamunogara ikoko, tsvagai hama kana shamwari dziri pedyo nemi vanopinda sangano reSeventh Day Adventist. Endai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirwa. Kana kuti kufona, kutumira mameseji, maSMS, maWhatsApp kunhamba dzinotevera. Chengetedzai nhamba iyi 0775 460 175. Ndoidzokorora 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vamuchengetei, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndirwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa, kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, andichida zororo, ndotsamira kune mwenga, ngandinzwe.